pane chiriko chashamisa vanhu chionekwa kunzi vanhu vakaita sana Tatenda Mavetera vanokwa kunzi these are the guys who are involved in active politics. Vanyatsoonekwa kunzi vanokriticizwa even macredentials avo vachinzi these guys they are incompetent or they are not skilled pabasa ravari kuita. Sati apinda mashoko anouya panapa achida kutaura nevanhu after taona vana Tatenda Mavetera vaapia vakamira ava nemaguards. Chitiko chavhundisa vanhu vakati maybe these guys they are fearing attacks. Noda kwemabasa aunoziva avanoita nobva subscribe like out on the bell icon. Topinda mzimu ainoposta this picture amuri kuona Tatenda Mavetera muchiona that guard ari mashure kwake panabva mudanyo risaka ava kufamba nemabodyguards iye achizviuraya ega nebleach acid. Mashoko anoitwa panapa nezimu ai tinzi aiwa these guys akabva kufamba nemabodyguards but ivo zvavo personally vari kuzviuraya nema-makeup products. This is another aspect. Panapa tona vanhu vanouya comment section vachibuda vachibvunza vachiti why do people need to be guarded from their people? Ndomumwe ari kubvunza mumwe achipindura achiti every cabinet minister is entitled to 1 aide plus a driver who is military trained. Mashoko anobuda achitaurwa nemumwe. Mashoko atoona kuti panguva ine vanhu vanouya vachibvunza vachiti we know kuti tese tingori maZimbabweans and if these guys are executing good task vachiita good deeds with the society anobenefita everyone, why are these guys looking for bodyguards? Noda kuti unonyatsoona kuti these guys ndo vanhu vanonyatsoface resistance. Munyatsoona even kana kuri kuma Heroes Acre celebrations munyatsoona kuti vanenge vachiatakana the likes zvinhu zvakawanda zvinenge zvichiitika panguva ino and zvanyatsoraise maspeculations ekuti panguva ino the things they are not right in the ruling party ZANU-PF. Vanonyatsoziva kuti pachavo havatombotembani, pachavo they are not trusting each other nokuda kwemafactions ari kuraisa pamusoro penhau dziripo right now, the succession now the 2030 and the likes. Mashoko ari kuda panguva ino arinyatsoonekwa nemacritics kunzi aiwa the ruling party ZANU-PF vatori vanhu vari kutotyana navo pachavo. Pinai comment section medu dzimafunguro enyu, subscribe or like, turn on the bell icon.